mangwanani mamukasi ai kuri kutunwa sana moni mbozambira angu kamushana ai ndakazoita tsvagiridzo yangu pane zvandetsvaga asi ndakazozwana ndakazobuda nehanzi zvaindinetsa ini kuti sei marelationship mazhinji ari kuparara ndakazoyasa kuti haasi ese marelationship ari kuparara haasi ose mamarriage ari kuparara asi mamarriage ari kuparara ndiye vanhu vakarorana vakachata kana akabvisirwa pfuma akapedzerwa kana kuti akambobvisirwa shoma ndo marelationship ari kuparara iwayo kuzwa dotasa kuti mukadzi akabvisirwa pfuma ameno kakugozvinzwa kaanozvita so anenge achizoona kuti ndiye mukadzi oga here anotanga kutohurira murume wake asi uyo asina mubviri abvisirwa kana senti kana tsvakirai kuno anoda murume wake zvekuti yai handizoti vakadzi chii handizivi kuti chii vakadzi komborero zvenyu vakadzi vanoda varume wavo garai mudzimba zvenyu zvakanaka dzimba dziri kunetsa idzi ameno vari kushandira dzimbawo vanohurira varume apa unenge wakatoroorwa wakabvisirwa pfuma vakadzi itai mushi chinjai maitiro enyu fuwa. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira re263 pari pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani uchiri mutsva kusubscribe mahara utina on the notification bell. Vadikani video randatanga kukuisirai pascreen penyu remurume anga achitaura iye nyaya dzemarelationship dzemarriage. Video remurume iye anga achinzi Ruvimbo Botsanzira. Ruvimbo Botsanzira kumusha kwavo ndekwamutoko ndokwaakazvarirwa. Azvarirwa kwamutoko murume anga aine mhuri ende akatorana iye nemukadzi wake nevana vake achienda kunogara kuSouth Africa. Aina kunogara kuSouth Africa ainge awana basa rekudhiraivha chimudhudhudhu achidhilivhara zvaaidhilivhara. Mutauro wandiri kuita ndikuzama kureva kuti muno muZimbabwe zvinotoitika zvevarume vaya vanenge vachidhilivhara chicken in kana watenga online vanokuvigira pamba pako ndozvaingoita Ruvimbo Botsanzira. Ruvimbo Botsanzira anga ane mapapers akakwana ekutoti anokwanisawo kugara kuSouth Africa ende haana kujamba border zvechitsotsi, anga ane mapapers nepassport. But zvaitika kuna Ruvimbo Botsanzira akawanikwa akapondwa. Zvinorwadza zvinosiririsa kurarama kuSouth Africa dzangove nyasha. Kazhinji kacho nomacases atiri kureceiva muno munyika yeZimbabwe. Vanhu vekuSouth Africa vane godo nemaZimbabweans havachatarisi kuti ane mapapers here, vakangoziva chete kuti uri kuenda kubasa uri muZimbabwe neSouth Africa vanomeka sure kuti vakukuvadza kana kukuuraya. Ndokumbototaura zvadofika mucomment section nekunamatsirawo amwe maZimbabweans ari kuSouth Africa kuti Mwari vanzvenge sei pavanorongerwa zvakaipa. So zvandiroda kuita ndakuisirai video reshamwari yaRuvimbo Botsanzira achitaurawo zvaanga achitaura maererano nekufa kwaRuvimbo Botsanzira. Tsarwadziwa veukama ndavachemi netariro zvinhu zvatinge sinotarisira senyika yeZimbabwe kuti ndozvichasangana nevana vevu. Much love. Chiitiko chinorwadza kunyanya kwatiri isu madrivers tarasikirwa nemumwe wedu. Tikati muthis industry haisisiri safe. Zvava kuti mwana atsva mudumbu mumai vatsva kumusana, nekuti kuti ufunge kuti unoitei kuZimbabwe unongobva wangoshayiwa zano. But youth zhinji iri muno muSouth Africa vazhinji vari kurarama nekuraramisa vabereki kuburikidza nebasa irori redelivery ratinoita iyi. Asi harisichari safe kwatinoshandira, environment yatinoshandira, kwatinogara chaiko. Vanhu vari kupindirwa mudzimba vachipwanyirwa madhoo, votorerwa mabhaiki acho nekusanganisira nezvimwe zvaunenge uinazvo. Unenge une mudzimu yako yakasimba kana ukasiya usina kutobayiwa futi nefuti. Izvo zviri kutosanganisira malandlords ari kutosiya atobayiwa nefuti vamwe vachitofa. Saka it is a very sad indeed. Nekurasikirwa nemumwe wedu tinoti mweya wake uzorori mugare. Yeah.